nechitema. Pauro ari kuti munhu sezvaanoberekwa haatogamuchiri zvinhu zvemweya waMwari, haatozvihwisisi upenzi kwaari. Saka pfungwa yatiri kunobata manje pana 1 John iri kuburitsa pachapter 4 iri kuburitsa pachene kuti chokwadi rudo rwaMwari guri pachinhu ichi chokuti munhu asina hanya naMwari, asina hanya nepfungwa yekunamata, asi tori nei naMwari wacho, vhesi yoti rudo rwaMwari ndopagunoonekwa kuti wakada munhu asingadikiki, munhu ari kutotiza Mwari. Kristu ndiye waari kuchingidzira kuti asatize, amuitire nyasha dzokuti amuponese. Saka kwai rudo rwacho guri pachinhu ichi, chibate chinhu chacho. Hatizi isu takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida. Rega ndikudza hama dzinodikanwa panguva ino, bata pfungwa iyi kuti Mwari wedu ndimwari wenyasha, ndimwari ane hanya nomutadzi, nokuti isusu pane zvatiri zvose kana kuti zvatinorarama, uchaona kuti hakuna kana even chituku chatingati tinoita chingaite kuti izvo tiwane ruponeso, but nemhaka yenyasha dzaKristu Mwari waita kuti tive vana vake nokumugamuchira. Pfungwa iyi ndoda kuti uibate panguva ino. Jesu unotevera mutadzi sezvandamboreva, unomutevera munzira dzakasiyana siyana. Kana tichitarisa pfungwa iri kutaurwa naJohn panapa yokuti rudo rwaMwari ruri pachinhu ichi, kuti hatisi isusu takada Mwari, asi kuti iye ndiye wakatida. Pfungwa iyoyo inondifadza pakuti ndinoti mashoko andiri kutaura anosimbiswa neshoko, nokuti Mwari dai taigona kuzova nechimwe chatingaita panyaya yeruponeso gwedu, taigona kuzvirova chifuva, but nemhaka yekuti panyaya yeruponeso inyaya yaMwari, chako chaunofanira kuita iresponse yaunofanira kupa kuna Mwari parukoko guri kuitwa naMwari, kuti ini Mwari handina kana chituku chandinogona kuti ndiite, but chandinogona kuita kupa rudaviro kushoko renyu, kuti shuwa ini ndakadzikinugwa mukati nechitema kuburikidza neropa raKristu. Kwanzi rudo guri pachinhu ichi hatisi isu takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida. Regai tiende pana Romans chapter 5 pavhesi ya 6 inoburitsa pfungwa iyoyo inotikoshera zvekare. Inoti iyo, nokuti tichiri pakushayiwa simba, Kristu panguva yakafanira wakafira vasingadi Mwari. Haleluya, vanhu vaMwari. Tichiri pakushayiwa simba, Kristu panguva yakafanira wakafira vasingatodi Mwari. Hatina kufigwa naKristu pamuchinjikwa tave kuenda kuchechi, hatina kufigwa naKristu tave kuda Mwari, hatina kufigwa naKristu tarega upombwe, hatina kufigwa naKristu tarega kudhakwa, hatina kufigwa naKristu tarega mbanje nemutoriro, hatina kufigwa naKristu tarega zvimwe zvose zvakaipa zviri kuitwa pasi pezuva, hatina kufigwa naKristu tarega izvozvo, but Kristu wakatifira. Ari kuti tichiri pakushayiwa simba, Kristu panguva yakafanira wakatofira vasingatodi Mwari. Rega ndikuudza hama yangu, ikoko kuto mundangariro dzako, pfungwa dzako zvadziri nenyaya yekunamata, kana ukataurirwa nyaya yekunamata, zvinoita pfungwa dzako, zvinotoita indiketa mupfungwa mako kuti hauna hanya nenyaya yekunamata, unotovenga chinhu chinonzi kunamata. Ipapo ndo pari kutonzi tichiri pakuita izvozvo, Kristu ndo paakafira vane taipi yavanhu vakadaro. Saka rega ndikuudza hama yangu, kurega kunamata ipfungwa iri mauri, yakazadzwa nomuvengi. Haisi yako pfungwa iyi, ipfungwa yakadzvagwa nomuvengi diablos. Saka Kristu une hanya yokukwatura pfungwa yakadzvagwa nomuvengi, aise pfungwa yatakanga tiri kubva pabindu reEdheni. Pfungwa yatakanga tiri kubva pabindu reEdheni inonzi namuparidzi chapter 7 pavhesi ya 29, anoti asi tarira chinhu chimwe chandakaona ndicho, kuti Mwari akaita munhu akarurama, asi ivo vanhu ava vakazvitsvakira mano mazhinji. Muparidzi iri kuburitsa pachena pfungwa yekuti munhu haana kusikwa ari zvataakurarama tiri iye zvino. Munhu wanga asina upombwe, munhu wanga asingabi, munhu wanga asina godo, munhu wanga asina ruchiva, munhu wakanga arisiri tsotsi, munhu wakasikwa akafanana nemufananidzo waMwari. Ndiyo pfungwa ina Kristu
yokudzosera mutadzi back to Eden, zvatakanga tiri kubva pamavambo. Iyi pfungwa yatiri kurarama nayo iye zvino sandiyo pfungwa yaMwari, but ipfungwa yakadzvagwa nomuvengi, isiri pfungwa yababa vedu vari kudenga. Nokuti munhu wose akasikwa nomufananidzo waMwari. Uchitodhakwa uri mumufananidzo waMwari, uchitoba uri mumufananidzo waMwari, uchitoita chihure uri mumufananidzo waMwari. Saka ndo basa raKristu rokuti iye munhu wandakaita mumufananidzo wangu unofanira kufanana neni zvekare. Kunyange muvengi akapindira akaita kuti tibve mukurangarira nekufunga kwaidiwa naMwari, but Kristu unodzoka kwatiri oti izvo muchiri pakutoshayiwa simba, ipapo ndipo pandakafira vatadzi kuti tidzikinugwe. Teererai munzwe vanhu vaMwari, panguva ino ndonopendera rusando gunogu. Pfungwa yandinoda kuti mubate, zvikanzi izvo pavhesi ya8, zvikanzi asi Mwari unoratidza rudo rwake kwatiri pakuti Kristu wakatifira tichiri vatadzi. Zvikanzi rudo rwaMwari gunotoonekwa gunotoratidzwa patiri kuti Kristu wakatifira tichiri vatadzi. Inzwai vanhu vaMwari, nyaya yekutsvakwa naKristu kana kuti nyaya yekuponeswa naKristu, Mwari wakairerutsa zvakadai zvokuti kureruka kwayo ndekwekuti iwe unofanira kugamuchira zvawakaitigwa naKristu. Iyoyo pfungwa yacho haikwirigwi mugomo, haindi kunovatigwa kumasowe, haindi kunopiwa matombo, haipiwi mvura. Inyaya iri kunzi naJohn, vose vakamugamuchira unovapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Iroro simba rakarashika mubindu reEdeni ndo ratiri kufanira kudzosegwa pana John chapter 1 verse 12. Unovapa simba, unopiwa simba ne zvikanzi vose vamugamuchira vanopiwa simba iroro rekuti vadanwe zvekare vachinzi vana vaMwari. Nekuti takambodanwa nemumwe mudanigo usiriwo unotaugwa naJohn chapter 8 pavhesi ya 44 oti imi muri vababa venyu diabhurusi, munoita kuda kwababa venyu. Sei John woti imi muri vababa venyu diabhurusi? Nemhaka yekuti zvave kuitwa nomunhu sandi zvababa vake vari kudenga. Zvababa vedu vari kudenga kurarama murudo nemunyasha dzavo, kurarama taburitswa muchitema, chihure, kuvenga, kuba, godo, gakava, mabasa ose akaipa tabuda maari. Ndo ababa vedu Jesu Kristu. Saka Jesu right now uri kugwisa kuti mutadzi aparadzane nechitema. Mutadzi unofanira kuparadzana nechitema. Tinoparadzana seiko nechitema? Tinoparadzana nekugamuchira Kristu samuponesi. Nekugamuchira Kristu samuponesi, kumugamuchira. Vesi inoti inobuditsa pachena pfungwa yekuti izvo vanotenda kwaari varege kufa asi vave neupenyu husingaperi. John chapter 3 pavhesi ya 16, Mwari wakada nyika nekudaro kuti wakapa mwanakomana wake mumwe oga, ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Saka muna Kristu tinowana upenyu, muna Kristu tinowana kuzorora, tine freedom kana tapinda muna Kristu, tine upenyu husingaperi kana tapinda muna Kristu. Ndo saka zvakazarugwa ichibuditsa pachena pfungwa yekuti vakaropafadzwa vanofa vachifira muna Kristu. Zvizive tichitorarama munyika inofiwa, iri kurwariwa, iri kufiwa. Saka the more uchitoita chitema, uzvizive kuti mazuva ekuswedera nhano dzekuswedera kurufu dziriko, but mubvunzo ndewekuti uri kufa uri kurutivi gupi, uri kufa uri kunani? Nekuti vhesi inoti vakaropafadzwa vanofa vachifira muna Kristu. Saka pfungwa yekufira muna Kristu nepfungwa yekuwana freedom iri pakugamuchira Kristu samuponesi. Teererai munzwe vanhu vaMwari, panguva inoi Mwari wekudenga ngavakuitirei zvakanaka, Mwari wekudenga ngavakukomborerei. Haisi pfungwa yekuzvijaja kuti ina handisi wekudenga, nyaya yekunamata ndiyana nhingi, ndiye vafundisi, ndiye madhikoni, ndiye aiwa. Mwari uri kutokuda, wakabata koti rako iroro, Mwari vane hanya newe. Uchitobva muimba yechifeve, Mwari vane hanya newe, nokuti variko vakatowanikwa vari muzvinhu izvozvo, but nhasi vari kudaidzwa, vakadaidzwa vachinzi vanhu vaMwari. Toda kutenda panguva ino kuti Mwari ngavakutungamirire, Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakupe nyasha. Usazvidzikisira
but uzvisumudzire kuti ini ndiri mwana waMwari, uye Mwari vakandida, Mwari vane hanya, Mwari vane chinangwa neni kuti inini ndiponeseke, Mwari vane rudo rukuru mukati meupenyu hwangu kuti ndidaidzwewo ndichinzi mwana waMwari. Pane pfungwa yandinoda kupedzisa nayo kuti kana taenda kuna Kristu tikamugamuchira, tikaenda tikamugamuchira, tikatenda kuti shuwa Kristu ndamuda, ndega handigoni, but zvinoitwa nenyasha dzake. Kana ndabvuma izvozvo ndatenda kuzvigamuchira, Kristu unoita sei zvizva zvakaitika kwatiri panyaya mukati meupenyu hwedu. Kana ukaenda mubhuku ramabasa pachapter 17 pavhesi ya 30 inoti naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzokusaziva, asi unorayira vanhu vose kwose kwose kuti vatendeuke. Mwari ari kuti izvo chero wanga uchita zvakaipa paunodzoka kwaari, hazvinei kuti wave nemakore mangani, hazvinei kuti une nguva yakareba zvakadii wakazvagwa usinganamati, Mwari ari kuti vose vanodzoka kwavari unovakangamwira, unovaregerera kudarika kwavo kwose, unovaregerera. Isaiah 1:18 inoti chiuyai zvinotitaurirane, nyangwe zvivi zvenyu zvakaita semucheka mutsvuku ndichazvichenura samakusha amakwai, kunyangwe zvivi zvishava somuti mushava zvichachena samazaya echando. Kureva kuti Jesu une simba, ndiye ane simba rekuchenura mutadzi kuti ave wakarurama pamberi paMwari. Saka zviri kwauri panguva ino kugamuchira Kristu ane simba rekusunungura. Hauna chaunoita kana waenda kwaari, iye ndiye ane basa rekukuregesa zvose zvakaipa. Chaari kutsvaka iresponse kubva kwauri kuti wada here Kristu uyu, watenda here kumugamuchira. Kana wamugamuchira unokuregerera kudarika kwako, anokuita mwana wake, unokutangisa patsva, odzima rugwaro rwose rwanga kuchinyogwa pamusoro pako pezvakaipa, wotanga a new page, upenyu hutsva muna Kristu. Mwari wokudenga ngavatiitire zvakanaka, Mwari wokudenga vatikomborere panguva dzino. Regai tivhare pfungwa ino nomunamato. Baba vedu namuponesi wangu Jesu, toda kutendai panguva ino neshoko ramatipa panguva yakafanira. Iro rishoko rinofanira kuva munondo unofanira kundobaya panoparadzana mongo namapfupa. Tishandurei, tigone nechitema. Pauro ari kuti munhu sezvaanoberekwa haatogamuchiri zvinhu zvemweya waMwari, haatozvihwisisi upenzi kwaari. Saka pfungwa yatiri kunobata manje pana 1 John iri kuburitsa pachapter 4, iri kuburitsa pachene kuti chokwadi rudo rwaMwari guri pachinhu ichi chokuti munhu asina hanya naMwari, asina hanya nepfungwa yekunamata, asi tori nei naMwari wacho. Vhesi yoti rudo rwaMwari ndopagunoonekwa kuti wakada munhu asingadikiki, munhu ari kutotiza Mwari. Kristu ndiye waari kuchingidzira kuti asatize, amuitire nyasha dzokuti amuponese. Saka kwai rudo rwacho guri pachinhu ichi, chibate chinhu chacho. Hatizi isu takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida. Rega ndikudza hama dzinodikamwa panguva ino, bata pfungwa iyi kuti Mwari wedu ndiMwari wenyasha, ndiMwari ane hanya nomutadzi, nokuti isusu pane zvatiri zvose kana kuti zvatinorarama, uchaona kuti hakuna kana even chituku chatingati tinoita chingaite kuti izvo tiwane ruponeso, but nemhaka yenyasha dzaKristu Mwari vaita kuti tive vana vake nokumugamuchira. Pfungwa iyi ndoda kuti uibate panguva ino. Jesu unotevera mutadzi sezvandamboreva, unomutevera munzira dzakasiyana siyana. Kana tichitarisa pfungwa iri kutaurwa naJohn panapa yokuti rudo rwaMwari ruri pachinhu ichi, kuti hatisi isusu takada Mwari, asi kuti iye ndiye wakatida. Pfungwa iyoyo inondifadza pakuti